Ndine ndinoda kungobvunza nditika unongoziva kuti isusu tiri veedutainment ka saka considering kuti dzimba dzakawanda dziri kuvakwa dzichikasika kuputswa ndezvipi zvinhu zvamunofungidzira kuti imimi ndo zvinhu zviri kupunza dzimba zviri kuita kuti vanhu vatadze kugarisana? Right, muzukuru uri kuona chinoitika especially kuona vakadzi vari mudzimba vanditika one pamwe pacho akatadza kunge achigeza kugezawo chaiko chaiko kweshawo mazino kuva akashambidzika zvokuti pamwe pacho murume achisvikaoka afanira kuona kuti aiwa zvasiyana nezvandaona kunze handiti kwechizoitawo pamwe pacho kuti chikafu kana uchipihwawo nemukadzi haafanira kungokusaidzira maplates muzukuru. Tsika dzedu dzechivanhu unogodama samanyanga nzo chikafu ona muzukuru ndo zvinofanira kunge zvichiitwa kuchizoitawo pamwe uchika kana wasvikoka paipa atiudza muzukuru murume anobviswa bhutsu asvikawo pamba vachibatwa semwana mudiki handiti ndo zvinoita kuti murume anakidzwa noita sei uzoti ndasvikawo pane mhuri yangu tsika dzakanaka ndizvo muzukuru. Kana netumamini twakauya mazuva ano unopfekawo kamini ka muzukuru kasengako akaone imwe point iyo yekuti zveshuwa vakadzi vakawanda vanofungidzira kuti mamini anopfekwa nemahure. Aiwa kwete muzukuru udapa kuona muzukuru ini zvandoita kuna mbuya wako kumba ndikaonawo kana kandaona katrauzi kana kandaonawo mukadzi wandaona kunze kana kamini sekako aka kakandinakidza seipapa ndinosvika ndoti gogo hande ndinotenga kamini kaya kondinakidzawo kari pamba rakanzi trauzi jini ronakidza riri pamba wozwa ndinoona kunzoko akapfeka kamini andobva ndonanga akanaka but aiwa anaonaka nditoro wangu kamukadzi unopfekedza kamini muzukuru auone so ndo zvinhu zvinoumbiridza dzimba muzukuru. So mataura nezvetsika kwetowo kushambidzika ndo zvakachena kamuzukuru aiwa nice one aiwa ndo zvatiri kuda kakuti paedutainment tipote tichiratidzana zvinhu zvinofanira kunge zvichiita kuti rudo rurambe ruchienda because muzukuru andikuona even tsika ishandiswa nemadzikuru ekudhara tikaitedzeyo iya inotisisa kumberi muzukuru because mazuva ano ngoti vakadzi vacho nevarume tirikuita tichimbokangana chivanhu chedu pamwe pacho zvakanaka izvo zvise murume achisvikawo pamba otambirwa zvakanaka kwete vamwe vacho anokutimhoresa murume ari mukadzi ari magumbezi pamba wasvika todzika ukadzika pamubhedha dzou maswera sei samanyanga mhofu maswera sei ukagodama mukadzi muzukuru. Ndakangana muzukuru uri kuona kazhinji kacho munhu wechikadzi unofanira kurespecta hama dzemurume wako kudzifarirawo kana paipe pamwe pacho unoona kutumira kana kagrosari kachisingazikanwa nemurume wako like ini pamwe pacho una zvandaita zvokuti pane muzukuru wangu akambozvita izvozvo aikuti akadaire umhanya kutumira hama dzemurume zvisingazikanwa nemurume zvaiumbiridza uriri hwake nemurume wake. So instead yekuti mukadzi ahwanda achitumira hama dzake aitohwanda achitumira hama dzemurume so izvo zvakasimbisa wanano yavo. Aiwa ipapo ndapanzwisisa ipapo kujekeserana nekuti umwe munhu anenge achitoita izvozvo asingazivi kuti zvinhu zvinotomupunzira imba yake. Kwazoti pane umwe munhu anobata murume wake zvakanaka handitika achipfeka izvozvo sezvamataura asi murume wake anongoitawo zvekunze munotionapo ipapo kule muri munhu akaroora ndizvozvo muzukuru chii chinozoita kuti izvozvo zvidaro? Andiri kuona muzukuru murume kana azhinji kacho aitirwa zvise zvine mukadzi aitawo rudo rwaanenge aedza kona zvaramba zvakadaro aishawe aishawe muzukuru aishawe muzukuru. Tambonzwa kusaidhi revakadzi mangobata zvinhu muchidimbo handisika ko kusaidhi revarumewo zvekuti vanotari vangangoitawo kuti dzimba dzimire zvakanaka nekuti i50-50 uyu anobata mumwewo zvakanaka uyu achibatawo chi saka ndezvipi zvinhu zvekuti mungataure kuti varume vaitewo kuti dzimba dzirambe dzakamira? Waita zvakanaka muzukuru because hatisaroimbwa takaviga mbiri muzukuru. Varume uri kuona muzukuru vane zvakawanda zvavanoita mudzimba umo vanokudzvinyirira vakadzi nechekutanga kungoti zvese ndini baba handika kozoitawo pamba pacho havatochengetawo vakadzi muzukuru pamba pacho kana kuti atoziva kuti mukadzi anotengerwawo mabhurugwa azvisiye unomutengerawo kana kuti anonotengawo muzukuru handiti kochizoitawo pamba pacho ndepekuti opona umwe wakadzi kuti hatonzi aendewo kubasa anodawo mari yekumboendawo kubasa achiwana kutengerawo hama dzake kune varume wokuti havatotengerawo kana hama dzemukadzi anongoti hama dzangu chete.
Andiona muzukuru. Alright. Panyaya yevakadzi mabva manyanyotaura pamari. Munonyanyotaura zvakawanda wanda ndozvegere zvekuti varume vangaite kuti dzimba dzisimbe. Saka zvikureva kuti varume ngavape vakadzi mari kuti dzimba dzirambe dzakasimba. Aiwa, rudo runozodiwa muzukuru. Aita zvakanaka muzukuru. Rudo runodiwa. Wose anofanira kuzoitawo rudo kana mhuri wakabva kubasa kwete kusvika na 12 every day kumba. Ausvikawo kana 7 handiti osikonawo mhuri dzaswera sei umbotambawo nadzo mhuri handiti obvunza hapana zvikunetsa here kwete ungoti murume everyday anosvika vana varara zvinozobuda here munhu anenge achida kutodzisirwa sadza na2 dzacho idzodzo osvika achitonetsa futi pamusoro pazvo. Alright, nice one. Thank you so much. Tingoti gaga yedu kuitira kuti patiri pane noise yakawanda. Alright, last thing konyaya yedomestic violence ona kwenyu ngagadziriswe sei nyaya iyi? Mafights ari ku mafights ari mudzimba umu zvingagadziriswe sei kuti dambudziko iri rimboperawo? Uri kuona muzukuru, mafights achingapedza mafights mudzimba 1 tese takange totsvaga tese mari. Mukadzi wakaenda kubasa, ndoenda kubasa, pamari apa ndo pane nyaya muzukuru, ndo panomuka zvibhakera. Ndikuona muzukuru bozi anenge achitiwo mari murume mari dzimwe nguva inenge ine zvakawanda zvoita, asi kazhinji kacho kana pachiti vashanda zvibhakera zvinoita zvishoma. Kweseta nyaya yemafoni enyu akati kuya muzukuru aya, mafoni aya anenge ane mapassword ndo zvimwe zvinomudza zvibhakera muzukuru. Kusavimbika kwomukadzi nemurume, ngatingotika mapassword tombobvisa izoka muzukuru. Ndo zvikudikana mudzimba because nyaya yekumafoni ikoko ndo kune nyaya.